Deixa. Você vai fazer. Deixa eu te Irmã disse. Tu me grava para celebrity. Has tu me grava celebrity. V Madeline love you too. Thank you my kiki. Ndadzoka Brenda ndakutobika. Usina ndatoka yeti kuwatisa yeti chef. Kuti musapinde zvevhudzi nayo ndikuzondabire kuti pai makawira vhudzi muchikafu. Saka unozoka kaita. Musawire chinhu. Katibike guys. Hey, go water. Really? Go water. So good. It's all going to be so. I can't put a home off. Stop reading so. Hi. Can I come take a V? How can V? How can? Esi rock sanza. Kana zoka film invest takubika kandi takubika kuti vawe vagoya chidya here ndina asikana. Hainzika. Hainza pa kuZimbabwe asikana utika kuti wabetu zvakanaka. Outfit chacho kuti unoda ichi. Haukwani? Thank you Stacy antu murikubika. Tikubika vasikana. Tikubikira ndikiri, tikubikira maselebede kumushasikana zvanditi. Vauyo ukavatitsika ukavapinda uka muma area medu navedu vanokuenda vachita iyo vanasisi vedu vari kumhiruko. Takabakwa zvakanaka. Hanonze vatotanga ndatanga kudhara iyo dzopoto dziri pastofidzi. Ayo mazai ari kutomenyiwa apa atoibva mazai atoboiliwa atoibva. Chiboila chatoibva icho. Hanzi mawabikira chi. Ndafunga kuti ndawabikira lapu susu nunganga tokolosh top strip dialogue stupidgia nebles ndozvandova bikira izvozvo. Hanzi nasimeli apfekera freeman kubva kuti chihure hachina zera shu right. Regai timboona ava vanonzi Christopher Fambira neaseka wacho tibve tabvisa naye Christopher Fambira. Hure ndi mai vako handitika mai vako ndohure chibva ndobva ndanyatsa kutokubloka. Kana uchiti groove out unoreve ino kuti outfit iyi kana ndakamira inokwira igroove out kana wakaita sa igroove out kana wakaita sa is it a groove out igroove out kana wakaita sa is this a groove out kana wakaita sa igroove out kana kuti ndimumba ndikadai chinokwira handi ndikadai chinokwira saka igroove out kana ndakadai so igroove out kana chakatoa chakadai igroove out saka iwo wa Christopher nevaseka vacho tu vakusekerera apa vese I'm going to block you mese igantange nayo Christopher ndozoenda kune uyangachi aseka wacho aisa laughing emoji I'm going to block you mese block. Bye bye Christopher Fambira waenda bye bye. Aseka wacho I'm coming Shakare ndikuuya aseka wacho ndikuuya. Fungwa dzakaora maghosta fungwa dzakaora ukarwadziwa namela upori warwadziwa chite just because shosho guys kanzipenda afika guva iguva out yoyi iguva out yanakapfeka yoyi kwa iguva out kudo kutorwara kurwadziwa ghost zvino ukarwadziwa hanzi kana wadaiwa voita your mom's twin serious here serious kwa ichiura chinasira nani sho ndikada kuura ndorambidzwa nani ndokubva ndapfekera iyo Freeman mwana ye ndokubva ndada kuita chihure ndokubva ndahura naye Freeman mwana ye kana ndada kuita chihure chaicho guys ndokukwenda hura na Freeman kana ndimiwo ndiudzeyo asi zara re last bone kuba kwedu shuwa zvakaoma right. Saka guys tikuindira mberi tikubikira
hanzi chero naicho ndikafika guva ndeyangu kona indonzipfeka guva pakandofika pandoda ndakuda kunotenga guva chikozi yaisi guva ndaya matopa anenge ari hafu kudai handiti aunenge ari hafu kudai samona mwana chakaita chinenge chakadai so chinenge chakadai but kana uri mumba ukazodai kana tilese ndikadai amona kuti side 1 inokwira ukarikwira uko side 1 inokwira ane machona but haisi guva kai hanzi nosereko ya beautiful ndochengesa mafuta rumbu yautenge right saka guys tukubika mastondido ose kubikira celebrate handitika kuitira kuti kana kudzokera ukumba vanoti vana sesedu vakatibata zvakanaka handiti vanoti vakatibata zvakanaka saka guys ndatoda tibike tisika masaya boiliwa kwadi kusa apron nayo none right anzwana Valerie andana ngari maghost here kwandisi nenge ri ghost account andisi nenge ri ghost account kuma ghost account nanga ngakawanda achitaura nayo let's not worry about my ghost account ngatite ya trick kuita isusu ngatite ya kuita so guys masaya ita sida kuita satota Twitter egg salad and Twitter egg salad taita egg salad hanzi kwa imwara havasi kukupa flat time nokuti vanoziva kuti ukada kufika guvoti ukuda kufika guvoti hanzi chiina maikuku imboringa comment yake hanzi na maikuku mukwai mwari havasi kukupa flat time nokuti vanoziva kuti ukuda kufika guva out mukadzi mukuru right bye bye maikuku bye bye block bye bye block maikuku block tatopedza so hatichamboti ndatoeni ma comments enyu anenge ari negative munenge muchita kwamunenge muri kokoko munoitira kumapeji enyu euori ndokwamunoitira pano we block hanzi tai deviled eggs ndeakaita seyaya yes coleslaw yaita kudhara anditi chakutaridzai guys chakutaridzai tatoita coleslaw kudhara tatoita parsley kudhara tatoita guys chikafu chikanyanya kuwandisa vanhu havazodyi anoona chikanyanya kuwandisa chikafu vanhu havazodyi saka zvatinoita toisa chikafu chinenge chiri limited wachishoma so handiti togadzira chikafu chinenge idina ivo I understand kuti ivo iye i3 handitika plus 2 mapromoters 3 4 5 saka vanenge vari 5 and vanhu vemafuta mani munoya kuseri vemafuta munoya kuseri handika hanzi tione zvamuri kubika hasa zvaibva uchaona manje hasa zvaibva tikutobika hasa zvaibva toisa chikafu kangiriri guys not ikoni mina nisati datombo mina ndichambobvunza guys nani iko kuningikira negative comment nasi ndikublockasha handisi kurega ndoda kubvunza guys iko kubend kunombopfekwa chii guys nasitopfekei sei kupisa maiwe kurupisa zvisingatoiti guys iko kubend kwandoda kuenda usiku chimbondodzaiwo dress code ndopfekei ndandati ndopfeka kwai nomwe mudhayari sisimeli zvamuri mugopfeka chidress chenyu cheevening wikati kutanga uri mufungwa dzangu ndozvinoshana chida kutopfeka icho saka imi guys chindibatsirai kuti ndopfekei kwaidzisai bubblegum apera mabubblegum apera bubblegum nimbotsenga newe via wasiverewe uchiri kusara chinotikana navo ere ignore them ava vasiye vataure siyai vahukure siri kutobika so isi kutobika umosho block Denver waenda futi block abva atorwa pasi strictly casual okay jeans nemasneaker kubendi nai kuitira pakujaiva nai jean netennis because handiri kutove confused kuti zvino kopfekwei ndopfeke dress ndopfekei handiri kutofunga kuti ndopfekeiko hanzi bumshot neguvoti
ya bum shot ne goof out. Yes sikuti zvinyatsotyisa ona I know uri right. Andinowo here goof out akandokwana dombokuya goof out ne bum shot nasi bum shot ndinawo sandityikile but chima goof out ndinacho look bum shot ne goof out yes na guys ndazviwana bum shot ne goof out saka kutsoka ndodi sneaker kutsoka. Mama, where are you going? Bend. I'm going to the bend. I come. No, you don't come. They don't want kids. So guys, I'm going to wear a bum shot. In that time, if you can find out payment, don't actually go for bum shot. Bum shot and groove out. Kuti zvinyatsotyisa kuti ndinyatsopfekera Freeman wacho bum shot ne groove out check nasi check ndinyatsokuzvikiya check kuti kuti vave godo riri pauri rinyatsonyunguduka zvinatsogona guys. Bum shot and groove out. Bum shot and groove out. Mirai ndotora bum shot ne groove out. Yes. They don't allow kids. I'm going to look for my bum shot. Give me a minute. Hi guys. Greater tuma onion mumasayi mbijani. Greater tuma onion masayi. Tuma onion tubijani. Uvoita salad ye bean and French. Right. Yakawana ka bum shots. Ndakawana ka bum shot kubenjinas. Bum shots. Yes, today bum shot and groove out. Yes, kuchihure ikoko. Right. Bum shot. Look. Right. Bum shots. Oza. Ichi chinoita groove out ichi. Groove out. Chinonyatsoita groove out ichi. Ndopfeka nechichi. Ichi groove out. Anoona kuti mina ndichipfeke mona. Ndikachipfeka chindo groove out manje. Chinonyatsa groove out. Mina itoni. Nemuzo. Chinonyatsoita. Chobva chasiya futi cleavage panze. Chobva chasiya cleavage. Ndanyatsa kuisimudzira cleavage. Chobva chasiya panze cleavage. Mukona. Chine chakasvika. Chichiri chiguva out. Mukona. Chinenge chiri chiguva out. This will be the groove out. Kuko kumamunya ikoko. Right. Chichiri chiguva out guys. Ichinasichi. Nai kuka ikuita chihure. Munhu nechinhu chake guys. Munhu nechikumba chake. Munhu nechinhu chake. Wagwadziwa nekunge ndakwereta. Ndambokwereta chakwe. Munhu nechinhu chake. Siyai vanhu. Right. Ketiriko nhasi kumamunya ikoko. Kumamunya ikoko. Mama, did you see my mom? My mom. What? My mom. No, she's not there. Right, guys. Amona chinenge chakatomira chakadai so. Chakasiya. Chakatosiya apa. Uku chakatodai so. Andi muri kuona. Chiguva out ichi. Neka bum shot kacho. Ka bum shot. Ndakatosa ka bum shot kacho kakatodai so. Ka bum shot. Yes. Saka ipo padumba apa pari kunetsa apa padumba apa panetsa apa. Ndichapomba nebhandi. Ndichapapomba. Ndopapomba nebhandi. Ndonyatsokupa kuti paite flat. Bhandi riripo ndichakapomba koita flat. Ipo padumba pari kudai kunetsa apa. Ndichapapomba kudai. Handiti nokuti hazvinetsi. Shaggy. Why?
okay matipa ishe tinotoshamisika kwamuri mimi munenge muchitofunga kuti muri kunakirwa nesocial media. Isusu tinotoita kuti zvikonzerese kuti muwane kutaura, muwane nyaya naika kuti munyatsowana nyaya, muwane nyaya. Saka musavhunduke nesocial media taijaira because amupedze vhiki whether ndaita kana kusaita magara munongonditaura nai kunyepa. Whether ndaita pane zvandaita magara munongonditaura, whether handina zvandaita magara munongonditaura. Saka isusu hatichavhunduki kana kukwata tikaindotaurwa handitika. Saka takutoita tichicreata controversy yacho kuti munyatsowana weekend yenyu ifambe zvakanaka. Saka ndo zvatichange takapfeka nhasi ichi chigove out handitika neshoti yacho. Aiwa magipi zvetisheti imbomira cha aiwa chimbomira zvemagi zvetisheti chimbomira no 3/4 isi kuita bam ndori kuita kuti tipe vanhu basa handimaona, tipe content vanhu vawane zvokutaura, tipe content vaya handimaona. Saka bam shot and move out so that zvinyatsotyisa zvinyatsoendeka handimaona. Ende kuchembera kuda guys, hai tisheti yekuti ase tisheti tichapfeka tichida kuchechi, tisheti tichasura tichida kuchechi. Isusu right now tikuda kutoita tikupfeka zvokubhendi kwete zvokutwai kuti guys munhu kana pfeka zvaunoda usapfekere munhu as long as vachifollowa chiti vachiuya kuzotora ka good vachingwedzera maviews kungodongorora kana ngwetera kutora screenshot bolati kusite kwangu. So I'm going to wear what I feel like wearing, what I want, because I live my life for myself. I don't live my life for people. Ukada utizira vanhu nodetectigwa life yako andika unodetectigwa. Mama, is it going to? No, I don't know. I don't know. Right? Unodetectigwa life yako. Do what makes you happy, guys. Wear what makes you quite sure that chitaiti. Oh, ungangoreva iwe kuti chitopi chipamwa chiti panda chiri tight anditi panda ndinacho chibody suit so chimwe chinenge chiri tight. Fine? But mukudzoka nokumiza because ndoda kuzobuda kuenda uko manje vari kuya kana padriver is my manje then from there kuenda ku Queens and Queens. Right? So guys, munhu ita zvinokuitira ukada kutedzera vanhu auna chaunofa wakaita paupenyu. Senge isusu tagara tiri paspotlight tisu content dzacho ndisu content dzacho na pakasataugwa isusu aiwa group rinofa magroup anoparara pakasataugwa isusu. Saka chinoto whether waita chakanaka achionekwi vanomirira pavanenge waporonga chero usina kuporonga futi vanongotaura. Saka unotoona kuti chega ndichitongovapa kuti chinyatsofaya content pamberi nokucreata content pamberi nokupa content hanimaona kwandaseka zvetisheti aiwa tisheti haisi kuita asi kana ndakapfeka cheti ndoisunga kapasaidi apa kuti dumbu risare panze. Kana ndichiisunga pasaidi tisheti dumbu risare panze zvinogona kuita, asi kwete kuti ndipfeka yakati dumbu riri mukati aiwa dumbu rinofa kuti risare panze rionekwe tisheti ite move out hanimaona. Tisheti must be a move out, unofa kusiya dumbu panze kuti dumbu rinyatsokuonekwa. Zvino kana ndazovharira dumbu mukati saka ndogoti ndikuenda kubhendi kunoitei. Put this on my bed in my bedroom. Mama, can you give me the kiss? The what? I hate you. Right. Hey guys, murunga ifuna t-shirt kana napfeka t-shirt ndinosunga apa ndosiya dumbu panze because ndo content yandiri kuda kuita nhasi. Content ndokusiya dumbu rangu panze. Ndoisunga ndobva ndaisa pasaidi kuti dumbu risasara panze. Nai munhu nebhodhi yake, munhu nemunhu nezvaanoda kuchembera. Uda mai mwana kumbona chembere enda kumabhendi inasanda kuchembere ndoda kubhendi nhasi. Chembere kuti chembere nopfeka makambona chembere nopfeka pamushoti si chembere kuvuka kwauya guys. Mangwana kufuna chinzwa ndafa kids mangwana una chinzwa ndafa ko ndisina kana mbofara nchiti kwaindoramira maghosti kana kuraramira vanhu migwaisi ndikwanire ndisiyei kuraramira ghosti randisingazivi risingatizivi rinoyara kari nezita rechirungu nepiki yemunhu wechirungu iye ari munhu mutema. Come on guys, kana aiwa guys hanzi mubva mapfeka newage shoe. Zvino mawage handina, ini ndiri wemahiri chaichaiwo, ndiri wemahiri. Then from pamahiri apa ndindove mahiri ndogona pfeka une matenesi but kuri kunaya manje saka tenesi rewhite tingoti semunhu anenge achiburuka mumota achipinda muvenue ball hanimaona
ipa pagosti rinenge richiya kuzondituka paka harina kana bhara harina kana bhasikoro harina kana nopona kuti malevhulu acho zvakangooma unoona zvakangooma malevhulu acho. So munhu anenge achikutuka bhara chero chero haana bhara chero rekusunda kuma haana rekuti agare mukati asundiwe haana but ukuya kuzondituka shuwa. Uya Tasha ndiriko. Saka let me create a content for people so that we can dikunakidze guys. Let me create a content for you guys so that we can pane ndisipo live munenge muri busy kumwe muchifara andichimashona. Hey, create a content for you today. Zvikasashamisa asi Mwari guys. Zvikasashamisa aiwa asi Mwari. Ewo mahira aitilele because ndinchida kuzojaiva. Saka mahira plus nasi nchange nchispina guys. Nchange nchispina nemakune musoro pasi makumbo mudenga. Saka I need to be very comfortable. Anmaona, yes Milka. I need to be very much comfortable guys. Chicken yaita. Carton rangapi umarapira? That's a lie. And I think I see crop top. I see crop top. I see somebody kind of crop. I mean, no, crop top. I'm not crop top. Guys, nothing again. This spin. I'm sort of passing up from Denga modes and I was like, oh, which I got from my screenshot because nothing again. This spin. I'm sort of passing up from Denga modes and I was like, oh, Naiga. Man. Iwe man, ndiri pa live you. Ndiri pa live. Dinayo. Ayithi marands neta ma US dollars mfana. Alright, sharp. Okay, bye. Hanza muna. Ndi carton case. Nditinga makesi kai. Ndaisha zvishu. Ndikunga vakaigundisa vakaipedza. Enda inayo. Haimo. Inotona ndikiri uku. Harimo. Serious. Tasai kana mkaiona mutipe. Vakaipedza. Ndakakudza ona dororia saka tukuenda kwa Freeman ndasindula date ndinoda unospina musoro pasi makumbo mudenga and ndoda kupfeka chiguva out nebum shot saka tinenge chida kuti tichinde kunofara kwa Freeman nhasi ndakapfeka guva out nebum shot nhasi so that ivaiva ndogara ndichikudzai ivaiva content ndivape content yeweekend date. You know how can wallet now? I'm telling him the truth. I'm telling him the truth. Hey, Anzi, do a good afternoon. Okay, Murumoros Makuno kuna Chelsea. Second Rukumbo Zafaka tells today I'm going to wear a bum short and a crop top. Yes. Hey, right. Warikuti taura kwari kuti ane mwana wawoko. Ini side kwangu tinotopfeka ndozviziva kuti ndotokiya kundokiya zvino. Hey guys, dressing room ndizwa munere. Ndivara ndizopfeka zvanoda kupfeka what? Ndipfeka zvanoda kupfeka wako. Guys, come on, it's a free guys. Ngati fair guys. Ngati fair.
Mune zvinomuitira. Kubendi kunofiwa nhasi. Maiona here bhamusha ndiyo ndinopfeka nhasi nekatopu kacho. Waiona? Mutenga mahombe acho macrossword 2 mahombe. Em plastic assim em bodoni. Plastic. Daddy, there's nothing. Nice. Anzi crop top munoisiwa, anzi blazer vazviramba. Tawanda blazer mira unzwe. Naifana diaries. Ndati ndinopfeka bum short ne crop top tinda kupa Freeman. Good. That's why I love you. That's why I love you. Yeah. Hani mashinzwa guys. Saka ndinongwanzi nongopfeka ndezvauri kupfeka unongopfeka kazvauri kuda. Ini handirambidzo kupfeka dressing guys. Handirambidzo kupfeka zvandinoda kunyatsa kupfeka guys. Munapfeka zvaanoda. Ndikoziva ndipfeka zvaanoda. Amuna zveshuwa serious. Indai naye passport. Saka ini mudebudze pasapa kupa bamshota ndingapfeka chende pfeka nejombo iri. Machita chionzana ichibatsirana kuti sneaker here kana kuti jombo. Mupfeka ukachicha mode ndiyo. Mukubatsira zvinini pasense of fashion apa kuti zvinyatsofaya. Ndozvavanoda good zvako. Hani mamanzo kwanzi neti kwairi nyatsopfeka izvo kuti panyatsokunyora ndinde zvavakagarira. Thank you dad. Saka guys ndibatsirei pabhutsi matindodii. Pabhutsi matindodii guys. What is this? It's cheese something. Cheese spread. Cheese spread yake. Amuna kanina hiyo anyway for the days. Kinga ndikukudza iwe. Amuno. Naye zvako blessing ndingaenda kundikuti afika dress vagondiseka zve ndikana madress mangwani ndongosekiwa kweva vakapfeka dress ndikati ndipfeke chino ndosepa iwe rega ndipfeke zvinoda moyo wangu ini rega ndita zvinoda moyo wangu guys zvoda chitaka changu zvandotongoita nhasi ndotongoikiya ende guys anditomboudzi sneakers tennis rewhite harisi kuita kuri kunaya saka pane dakakale kakati father days anopfeka kaadidas kavo kavanenge vakapfeka nhasi kaadidas kashoti haikona nematennis nai mupfeka nematennis kana kuti matenda futi matenda futi tikabidas nematenda futi nezibhegi t-shirt Sheroni ungwede byako Father Diaries ndine support yavo yose zve zvinokuita kuti ndinotovatadza kuti nhasi ndiri kutrenda mudhara kwanzi what do you expect from vanhu vanoita zveghost unga expecta chiva nanomukira kusvika ribude vachingotenderera kutsvaga nyaya dzevanhu what do you expect iniva ndine support ini kwachoka aiwa handidzidi still mongonitaura mangwana kuti makapfeka bhutsi yaziva saka ndoda yangu ndoga Today I am guys. Hey, thank you, Cherry. Social media. But they are not going to bosom material social media. Kuna wanakuita BP guys. Kuna wanakuita godoro rikusimuka nekurwadzi wane munhu usingasivi kuita chilampu pauro apa. Kutotadza kurara nekuti aposta kuti ari kuitei nhasi. Aposta kuti chii ndinokanda ndinoposta. Vakomana social media kai Mwari vatitire zvakanaka vakomana. Yapandudza yatichinja kuti vamwe vanhu vasina kumira zvakanaka. Tangove vana Satani vari kutofamba nemakumbo tu. Ava ndibaba vemumwe munhu. Baba vane munhu vakarembedza zvombo zviviri mukati makumbo apa.
vari kufamba vanenge vanarawo ghosti ravo rikuda kuona kuti meli waitei wapfekei wapo vanenge vanarawo ghosti rekuda kuti tobvudza kuti meli akapfekei aitei nhasi azodii avakomana kamoni ukadzokotoda tichini yako kumboku iwe bhizi nekutsvagana nambuya meli busy tsvagana mbuya meli mukadzi wakada tinjeniko iwe busy nekusoro tsvagana nasisi meli kuti vakapfekei nhasi vazodii vaposta chinji totorasinjodiwa nekutuka after that uri kuwana kuti imi miraimbokudza guys munomboziva kuti every life yandoita guys pandopedza life yega yega mamunzwa manga chifona panditi pandopedza pa do you know kuti every day guys I make it a point kuti I get at least 5 customers kana ndikashaya 3 every day pandoya pa life I make sure kuti ndabvapo ndine at least 5 customers ndikashaya 3. That's my goal and that's my aim. This one I'm not even moved. You can shake and not answer when that's so two that's so you can that's in my main goal. They make your mosakuti guys and shit out I'm going to get tower. Can to get in the fan base guys. I use it to market whatever that I sell and to make money, guys. To market whatever that I'm selling and to make money. Ndikauya mukona nchiti video join link ya WhatsApp ni group running join inde munotenga pakati inde munodai inde atoturi ma investment tuseto tuya tinenge tutopinda tuya nenda totaura kuti munhu chindipawo kana 500 rands ndikuitirewo investment kozo shamsika kuti what I trust nwe what I trust nwe unditsvage kana wachingo apindamo kozo shamsika kuti umwe munhu anenge achitongouya kutokumbira tishabhuru nasanda kana data ndipo ndi hotspot yewo kuti unotsvaga kuti meli akapfeka email akuita nezveina asazodi aura nani. Come on guys, gorira muchazati ndahura ndipo muchaita patiko inochimbomira kunudza zvechihureshi zvechihure chimbomirai kutaura zvechihure because muchandimirira kuti ndihure kusvikira mafa makangomirira kuti tida kuona meli achinzi ahura because handihure. It's not in my DNA. It's not in my DNA. I'm attracted to one man and that's it. Father Diaries, that's my all. Zvakatoperera ipapo pana Father Diaries. Saka kune vakamirira tanza chahure chiti anozohura naningi akazodai aiwa mucharamba muchingomirira kuti achabati gwavha 11 rekuhura kana chachahura mucharamba muchingospekulate chokwadi hamuchizive ndamufuma akachiziva because I know the truth ende zvamuri kutsvaga mufuma akazviwana because handiko kusaidi koko department ramunondisairira handitoriko ende pfungwa dzangu hadzitorikoko pfungwa dzangu dai maiziva munhu ane pfungwa dzekutsvaga mari ndini munhu ane brain dzekutsvaga cash ndini kwete brain dzechihure. Chihure hachindibhadhariri mabills guys, hachindibhadhariri bond. Chihure hachindibhadhariri school fees yevana. Chihure hachindibhadhariri chikafu chemunomumba. I make sure I work hard kuti ndiite zvanechida kuita inini because yako mari inonakidza. Ndimiriri kuti baba avazotambira musa 25 ndipewo mari. No. Yako iya unoita zvinhu zvako ega inonakidza. Zvinove ndo zvandinoita inini. Saka kune avo sorry to disappoint you henyu vanenge vachiti takamira acha ihure riya aiwa mbomirai mutenge mandiwana chizindahura mozotaura. For now muri kungondisa henyu koko asi handiko koko. Taurai zvimwe koko handiko. Chero mukangana ndakapfeka chakaita sei kana chakaita sei azvimbore kuti ndikupfekera munhu kana kuti ndikuda kuhura. No, ndini I wear what I want because I'm comfortable in that. Indopfeka zvandoda. Thank you, Faye. Lilian Sheriwa ukureva kuti chi udazama kuti kudi. Lilian Sheriwa udazama kuti tigati pini komenda kuti atikublocke nguva ichiripo. Nokuti pano Lilian Sheriwa ndekwenyu kwa munoenda kuita zvinhu zvema negativity munozvitaura kuma page yenyu echihure uko ma page yenyu satanist ndokwa munotaura pana ari page satanist pano. Pana ari page satanist pano. Pana sipedzi satanist panapa. Kana iwe uri huro usafunga kuti munhu wese anenge famba chingohura. Ndinohura ngono wangu murume ndine munhu tutodza kutonyatsa mu satisfy. Kutodza kuti mu satisfy wandinaye panapa wangu murume. Iwo totondozotsvagana zvevamwe vari mekunze kundovadi. Wangu ari munomba muthu totodza kuti nyatso kuti nyatsoti. Iwo utaura kuti anzi kwa iye chichi. Uyu Lilian Sheriwa ari ghost. Saka tikudze next time ndokublock. And I've got nothing to lose ufunge. Nangoti ndikutaurira. Hanzi yemba isiriwo munhu. Yes. Yemba haisi munhu. Right. Guys. Chicken yedu yaita. Chicken yedu yaita manje. Takuda kuti chigadzira guys. Chicken yedu yaita.
ndinogeza maoko tiite zvechicheni. Even my vegetables edu aita, chicken yedu aita, guys. Saka toda kushandisa ishi, ndiye toda kushandisa ishi. Kwa hivyo unenge utori mumba wani. Ndiri mumba wani. Ndiri mumba mangu. Ndiri mumba. Saka tukushandisa ishi, southern coating ishi, ndiye tukushandisa ishi. Ndiye tukushandisa. Southern coating ndiye tukushandisa ishi. Tukubikira vaenzi. Ndorwadza vanhu guys, chiri kuchichabva apa ndichongoti kai simeni vaone kwavaenda kwa Freeman. Ndo zvangogwadza, hakuna kana chimwe chambogwadza, asi mumhere Freeman line haone kuti akaita sei, anonzi anoshamisa kuti aone akaita sei. Hanti munhu sesu tinotoenda kumuona kana tichida. Kana uchidonda nomuona munhu semunhu wese. Saka ndo zvangogwadza chida kana chimwe chinhu ndo zvangogwadza kuti waonekwa, ndo zvangogwadza chete. Hakuna chinhu atovasiva zvi. Makazana Satani. Hapana chinhu. Munhu ende kuinda ndinda ndichitoda kuinda gawa zina singadi kuinda ndina ngorega. Ndinde tongofunga kuti ndomfarirawo animaona. Gani ndisvike. Otherwise vakonda nongoya ndisiya ndindi kweni. Vakonda ndoya ndindi kokana. Kuzini sina jiri nazvo. Right? Saka takuisira masai edu we want to cook this chicken. Toda kuita deep fry chicken. Idaidise ndikiri frying pan. Let me plug the frying pan. Tishandise frying pan. I think that will make sense. Kama mwenenge chowele guru rakasadza chiuro chakazara kuti nko nigudu man. Hey star. Makati waseke. Saka zvatakuita what we are doing guys, toisa masai edu handichika todira masai edu handichika tochitenga kuita. Aiwa nonse zvinhu zvongofunga musoro kana zvinhu zvinofunga. Toisa masai mangana paukwi chicken let's change ne 4 kana 5 ndije tikutanga ne 4 kana 5. Hansi was ignoring you, Sakatamaka. No, Ronia, no. He was not ignoring me. The thing is, then I take a mask. Angas not was out in Dian. You know, take a mask, take a machine, take a mask, take a machine. You know, Angas out in Dian. Up and down with Jotin Tukuyaka. Then he told ne bounce at Granite Store and her. Ian, out of a nice on a bounce at it. Some Nanga snaps. Ask him and Utanganzano ignore moon. Ukuthi tinoita wakatosera Facebook apa. Saka anga akadoziya asikuti ifesiteme yekundoona uyu ifesiteme yekumona utazosi simeli vacho asanongovasiya pa Facebook taura asikuti avazive kuti vakadi yanga asingatovasiyiwo atanga kutovaona onasi. Unomona vatanga kutoona onasi kuti sisimeli ndivana. Saka kuona kwangopindwa nemunhu akangoti akapinda akagara mumba akati mhoro indauya apa ari pa live kana nemiwo mungamanyira kusekerera. Hands na milk don't mind them. So what if number one mind here? Number one mind here. Kana shungu na vanhu avachaneta vasiye vakadaro. Vasiye vakadaro. Ngoba maruwa ndiye chedila nawo. Guys, isiti totobikira Freeman. Ndiwa totobikira celeb. Iko zviro guys ndauda kungoita chisystem chekuti hanzi uyaina hanzi na born free. Born free ndikuya nechika aiwa ka born free. Inini ndati inini. Imimi muye born free. Ini ndati imimi muye kumba born free. Ndati imimi muye kumba anti boys rati sukuya na 6 ere. Saka naida tokubvunza ti muri kuuya here kana ta musikuya. I wanted to ask you born free. Guys, uya anonzi born free Matavanda born free uyo. Ndiye promoter. Ani muri kumuona. Uyo andakapina uyo. Ndiye promoter. He is the guy behind kuuya
kwa Freeman muno Rustenburg. He is the guy behind kuya kwa Freeman mangwana ku Kempton Park. Kune vasikana vangu vananchititengai matiketsi muchiti tikutsvaga pekuvata kuitira kuti doro. Cynthia uyo ndiye munhu wekuti anogona kuorganize even pekurara taurai naye izvozvi muchibva kwamuri kubva uko. He is the guy behind kuya kwa Freeman zvakare Sunday anenge ari kuPretoria ani maona. So wandakapina uyo ndiye mukomana ari kuzviita mwana wechidiki ari kutorarama. Ndopa unoona kusiyana kwemalevu. Umwe mwana ari kuya kuzvishandisa social media kutsvaga market nekutsvaga mari nekutsvaga kuti ararame. Umwe munhu ari kuuya kuzopfeka ghost account yekuti ndoda kunotuka vanhu. Muona kusiyana kwemalevu. Muri kuona kusiyana kwemalevu guys. Muri kuona kusiyana kwemalevu acho. Uyu mwana mudiki uyu asi munhu mukuru akatoya pasocial media kuti ndopa ndokwanisa kuite gap rangu rekuti ndipromota maartists ndichiunzawo kunzvimbowo chiita mari nchidi ari kutotsvaga kurarama. Antika Anthony life yake rimwe zibaba rimwe zimunhu instead yekuti upinde malaini akadaro uyuze social media iyi kuita zvinhu zvekuti unoita advantage. Ari kuuya kuzotsvaga kuti nhasi kwatukwa ani kwapostwa ani kuti tituke. Come on guys, wake up mutsai, wake up, wake up, wake up. Saka Born Free wachikudii muri kuuya here iwewe kana kuti haufa because uko kune 4 kune 3 iwewe uri kuuya here kuno kana kuti pari kufamba sei. Natsokunditsanangurira tizive shamwari. Hands group ndo mari wakachipa uku 150 kwakachipa uku waya ne 150 very cheap. Right guys, ani mukona taita kanhikiri taita kabita mazai edu atika. Then we take the chicken atika toi marinate munikiri toi marinate mu southern coating yedu anti apa toda kuzama kuita atingaiti KFC hapana nezvenyama paya atingaiti KFC tingaiti chiko. Shakira watenga nola one. Usida kunye. Don't lie. Don't. Songa pani then diki ato. Wadi kutenga diki. Iya ina testa ina ki. Chauno siwa one. Enda mnuzuse. Andu une sleep. Enda mnuzuse. Tedwaenda. Tunga dzakwa dzishanda asisho mwanangu. Shosho ungatenga nola. Tikambashandisa nola munomba izo. Mcheza nola haina kinola yana kana taste original one. Ya original kuita seko haina ki taste unzu haina ki cruise ndo salad checha hiyo kushandisa. Chukuti original azvina basa izvo asi kuti haina taste haifanani ne croissant. Nai zvakuli ndiwe nhema dzakadaro kuti kwaikwa kusina kushandisitara nhema palife. Makambona spy chinze yashaikwa crossway 9. Yanga iriko sengeri. Wadi kutenga dikio because nzara sata mboshandisa iyi munomba ina iteste. Hachina kichi. Hanzi what's nola. Each. Apa bana mikura 2 waya akasingana kiwa yaskana. Chisa 1% tuisa kuZimbabwe, tutumira Zimbabwe. Tutushanse yo waniyo. Chindo chinonzi nola ichi. Yango tsezveri pasero. Aiwa kana zvino kuti kutoza I'm disappointed kuti mwana saje asa kujairira. Mwana fangu kujairira. Chero yeli shamari yangu asasa atofa kuti ari malimits anditi. Nola haina ki guys. Salad dressing haitona ki zvachose. Nasi tutoiti gwa mashura chaicha mfunge hachinake hanza yetu when my mom says no this what don't you think even not this go and take a break no this hanza kuna ati simeli zvesho hainaki mutozviona mukomezi mutoziva kamutotaura kuti hainaki kwanzi kuzimu isitino dya zvoshata havedwei
yandinaitawa ndoimixa nei inoenda kuzimu yoenda kuzimu guys. Shu guys imbonzwa inyewe kuti kwaitombotata sugar shu am salad cream. Shakoma. Don't mix nei shakaoma asho. Zvitoitigwa na. Kudangotadira mumbama kana wira kufiriju. And put a bit of sugar. Oh, sure. A bit of sugar masai in there scanner. What your confusion, Kai? A bit of sugar masai. Kakuziba musaunze tisironze edivining shondo edachiyo makati shuga makati shuga mumazai here vasikana kundezimuka ndina ini hakusikure pasi papa sera pa kusikuro. I want the egg. No, let me taste the more eggs. Why taste that? Taste it here. Okay, never not a spinner. Mama, and said to myself, mana anaona gana yuna mana tulichukunaka hivi. Nice. It's not nice. Nobody is original. Yanda some coleslaw. Mu taste the difference. Apana difference. Difference ilipo sto isiva. Difference iliti. Nangwa ngikura bila si difference ilipo. What difference? Difference ilipo kele chaya. Kila mzee ni more nice. Mama itayo. This one is different. Kundezimuka ndina ini. Mama, taste. Taste. I don't know. I don't know. I don't taste it. Zangu venharo dzauri kuti apasiwo uzachokwadi uchunda chinaki. Zangu venharo memwari dzinoda kutitira. Atini chokwadi mwe kuchiziva kuchunda chisikumbona pakani. Watochinzwa kuti achisina. Mutangotika. Anonodia. Ndomona ngochirega ukadya wega. Ndigiroka twink like chokusa. Ndikenise edhikezi ngatoporonga tongodlawo zvisvo zvinoshata zvatoporongwa kudhara zvatoporongwa ngatichigadzira zvedu mazai huku chicken tiroste chicken zvevana fadza mutengi wedoro fadza mutengi wewawa fadza mutengi wedoro fadza mutengi wewawa arikuramba zvekundaipinda kudzokera kumashopu kwacho zvinayasana ini handisikuda kuida ndiri kupita arikuramba kakudzokera kumashopu kwacho akuramba kakutokuti abuda ainde kumashopu haasi kuda kuinda ndo zviri kunetsa panapa kuti kwaihe chichi kusada kudzokera Kuri kunaya. Kusada kuita pamashopa. Mama took to Shakira to stop drinking my things without asking me. Shakira stop drinking my house now without asking me. Since you're greedy. I was greedy. Let you be greedy, say drink. You know what's my name? I'm not drinking money. What is she getting to fry you chicken and she does the chicken.
tamira kuti mafuta edu aibve kana mafuta edu kana achinge aibva andisika handishakira enda kwawatumwa naye henyu mukoma godhoni naimi ngainde kumashopu Mama ishe bhateri. ishiye bhata ehe daitsvaga shiye bhata iyoyo yaoneka Ndikuiona zva. ishiye bhata itani ndike ndiwazvobhora itani tora gaba rebhinzi mupantu ubvise supu ucheki tangwa cheka french polon kuti wande kuti salad yacho Chicken. Yeah, mama. French chicken. French chicken cannot be ready. chero french chero iyoyo radio is fine kaine covid don't let one drink after the others now guys if vachisikora vese guys ameno vane mazano anomboteerera here naimi hosting our celeb uyu wandakapfekera kuva out wausa chicken kwembonjisira kajiro kamumba mari Ndoda. isiroka newspaper the first Newspaper not selling. that's what to start doing Ilekuisa pasika baka mafundisho cha mafuta yalikuwa zikipita. Sauti ya chicken ndio guys, sauti ya chicken ndio frying pan. Na imaitawa uyai mubike kuno maitawa tofanira kudai kapa vakoma uyai kuno tionesana That's it. Right? What is it? What did you? Hey, Iva, my vegetables. Hey. Tora ndishi. Tora mase ndishi, mashafu ndishi dikiro. Ndipa msorere. Antoda kuona mapoto nezvirimo. Zvirimpoto. Kuda kuona zvirimpoto. Ndichakadza here ndichiri kumbozvita here. Mina ndimbopedza kandikutaridza. Aiwa Freeman asati auya vasikana musadaro vedu. Vasati asvika panapa. Kutuma munhu kunomutora, kunovatora. Mushandise iyoyo.
Chitaradzai guys, bombirai. Chimbomira precious chakutadza kana tapedza. Chimbomira precious TV, chimbomira hold on dear. Hold on dearest, hold on. Papa gani tenda katidaiso gaita. Ntenda takatidaiso gaisi papa. Ndatukwereta papa. Ndatinokwereta ukiyo ndifadzira iyi. Kuti ndifadzira iyi ndatinokwereta iyi muchini sisiwa. Tinoizwa papa. Tukubika ewe ndishona mafuta. Sikubika tose guys aniti. Thank you, Molin. Thank you, Molin. Thank you. Cha ikungo icho wangu nemoyo wangu ngofarao vanhu. Chero ana nengangopinda muno murase ndiki chete aiwa ndongogona ngumuchira ani nani anengangoti si ndafurawo nemuno kana pasina hapana kana zviripo toita. What you call because chino. Maitawa. Patricia nyamba ndeipi. Kwandi ndakweleta iwo. Ndipe chimide chimide cha uchisindi chakada uyena chorima. Asisingu nemi. Jani wane problem guys yekutenga tumwe tunhu. Twanenge asingashandisi. Neni kweyo ndadiku naye ndoni pisa wona mafuta. Naye ndiwe pane munhu wewe ane problem senga kuti unotenga chimwe chinhu guys ka kuti unotenga chimwe chinhu mumba chokuti haugoni kushandisa naye muzati honai chinhu ichi guys, honai chinhu ichi, mukona chinhu ichi, mukona chinhu ichi guys, ichi chinhu ichi mukuchiona chitori plastica ndakachitenga 2017 ichi mukuchiona chinhu ichi chekuisira chikafu kandoma ndinasitotanga kuchishandisawo nhasi icho chimufunge nhasi first time kuchishandisa chitori maplastic anomukona bvisa maplastic aya chokuti itray yaunongosa kumagetsi vanowana chikafu chavo chichipisa chiri mumatray weya vachisevha hanomona chidiki chokushandisa mumba hachisi chaindustrial handika ndechekushandisa mumba mufunge saka munoona kuti rimwe dhimoni rinova kuti unamadzira rimwe dhimoni rinenge risina kumira zvakanaka kudaro mufunge uyamiuka iwo uri munhu wangu zvoreto kugamuchira nchimanya unotomiramira sasisi guys kungotenga zvinhu zvinhu zvausingashhandisi uchingozadza naini asi nhasi chakushanda wacho chimburi naye uchane makore kwai mama mamboishandisa makore saichiona chipepepowaonachishandisa nevidu ndohanokutsva nevidu nhasi hamuna mafuta aya unotivhara here mafuta yakashandikisa hanze good thing to you. Asi chauchanda after how many years guys zvimwe zvinhu zvinasoita guys chauchanda after how many years ndinosokuti pamwe rinenge ridambudziko rimwe ratinongozoita wese serious inototi problem ini
tambira kure shamwari kana ukutika unotsva satambira mudhusi right. Guys, nyama yedu ilipita nditika nyama yedu yatatipita yaipita ndi muri kuona ndizokutadza ndapedza ndiyapera kuti munyatsoona nditika nyama yedu ilipita isho nyama yedu yatsvukira iyo ani muri kuona nyama yedu yatsvukira isho yatsvukira nyama yedu takuda kuti tiibvisa tise mupai maiona ka yatove nyama yeku chicken ndiken mafuta neno chicken ino chicken wacho yo mafuta mwa Kasibisa nyama yedu manje yatoibva ndokutaridza kana tanyatopedza ndokutaridza inyatsoona put rice in a bowl and do a curry rice. Do a chicken. Right? I didn't know it was yeah, it was how was the salad made? What's not this? Please put your phone where you can see what you're doing. Okay, Faith, mine, you know, stand very fast. Right, mira ndidai so uone each. Waona each. Ikuona ndicho. Each. Tukuti kastendi kacho kari pasi. Ask to use smelly. Thank you, Flossie. Kastendi kari pasi, guys. Kastendi kari pasi saka akasinyatso sunka musoro but maiona ka anditi maiona anditi aka maiona anditi ka ehe saka Faith waiona tozopinda pane chimwe chikamu chinochera pane iyari salad iyari kuita anzi yakasvukira salad iyo yari kuita ishi salad ishi yari kuita iyi salad ishi yari kuita ishi chakutaridza yapera handitika chakutaridza iyi hanzida kuna andina stand manje andina stand hanze ndekuma Meg mira ndichainda ari kumboita iyi kamira yapedza ndigokutaridza mira yapedza mira ndende pande muudza mimi makateerera nditi pande ndichimuudza ita so mningi makateerera imi iye ndari kumbochekerera chi French iyo mubhawo rake ari kumboisa French mubhawo anditi ari kumboisa French mubhawo rake rega yachekerere
Oh, thank you Rose, thank you. Manje yasvika kana kuti tikutobikira mairi. Aiwa si kitchen inogara mumba munogara makachena zvamwe mumba munogara makachena. Ndaka dzangu kurongedza zvinhu zvakanaka zviriko mazuva ano chimodzi asi kuchena chako mumba mune aiwa achina ndidi. Vanozvi vabvunzei vanachakira vanokudza kuti tinototukwana mumasingaiti nenyaya yetsvina havadi tsvina ichi makuti panzara zvinonhuhwira chini vasvika tandi right mira chekerera french upedze tangu wapedza chekerera french ndozokuitira beans sacho Bella Scotch, I'm waiting for you. Come. Hanzi makambada chicken breast. Andina Molin. Andina inoitwa sei. Ende Rosi first I don't go to tukisa hits. Asi Rosi very way kandi uyo tsura tuko iwe. Arikuchekerera French. Arikuchekerera French kuita tuma piece to dick. Mira yachekerera ndokudzai. Arikuchekera French and go for a dore fridge risheke. Arikuchekera French kana apedza ndokudzai. Mira yapedza. French Polon, right? Apedza chekerera ndiga. Apedza chekerera French Polon takuvhura cool baked beans. Depends banga rimwe ratogotsa. Kana chini open it like this. Takuvhura gaba iri re cool beans and ndira takuvhura. Ndigovostiwa. Sandra Mlaka. Chero yoka uya kundokuhosta. Asi zvokuti kai Freeman ashamisa ngati kudi aiwa. Muenza ngopindawo marasikirawo muno muna namai vake. Handisika munenda sisi vake satongobvisa iwe Sandra ukarasikirawo kuno ukati sisi mene ndikudarika izvo zvingapinda muRustenburg menyu sisi mene unofunga kuti pane pangakurega ucharara parodhi here nhai Sandi ndingakurega ucharara parodhi 1 2 pane paucharara nenzara here nhai Sandi hazviiti handiti saka wovhura gaba rakwandika rekubhinzi dzadzi kungoshiyawo marecipe guys atombodika try this one you like it try this one and ish ndavhura ndika wobvisa supu yebeans but ish usairase isa somewhere else godela uzoshandisa bika supu isa somewhere kusare beans dzisina supu imomo and mobisa supu yese yebeans dzadzi yakosara beans yechedzo but beans supu yacho manje musairase because munokwanisa kushandisa kubika supu anitika chakachenga chinhu chakachinhu kwacho lettuce cucumber salad lettuce cucumber salad okay. Thank you Rose, thank you. Undipe ku inbox iyo yema lettuce nemachichi tione. Regaya kutadza kana adira mabvisa supu yese yai. Anditi mukasara beans chechecho modira beans dzadzi yamuchi mu French. Dzisina supu. Bvisa supu yese.
hanzi zvino kuno polona inaki kuno kune chicken polona inonaka chicken polona inonaka munyaradzi zviri sei hanzi munozore smell na Evelyn inga ndinotengesa mafuta 1 hanzi yakumwa zvino mbegwaza sisi vakati kuti ubhanga ichiuya kuti ari ku sikuza kuti ucheri wishakire kusi zvizurisha nebiduwe nenge mukutaura ndoda kuzosisa basa kudara wakote Is that 4? 4. One. Hey, sure, no, I'm going to bench, nice. I'm going to bench, sure. So, I want to put the stuff bench, you put the look, and then I'm going to keep that, and I keep that, hey, that one is really cheating. Hey, that one is really cheating, guys. And what I say? I don't know what kind of a room ever cut over. Ere munyaradzi munazatuza tikutumirei hanzi kitchen yenyakara thank you manje funny enough unoziva kuti chi Ashley ndine makitchen 2 ndine makitchen maviri ndinotumira zimbed ndine makitchen 2 asi mukotona kwazaza tsvina kana kuti ndikutaridze so kana kumira musi mazaza tsvina chaunogona ungoona yes Josephine handitenge mafuta apa mani mapoto ndo amunenge muchingoona mapoto ndambotaura zviya zvashavira mapoto ekuita phobia inoiti imoiti chiko holding moiti holding imwe yacho hai yazadzwa zvinhu patebhula mira ndipedza ndingotaridza imwe yacho right pachicken apa tapedza chicken yedu done. She's a salad. Right. Chicken egg done, guys. Yeah, eat it. Sometimes I say ish. Ish. Chicken ish. Yeah, eat it. See what I want. Chicken now volato, right? Pesa je mu oven. Pesa ni chicken mu oven. Maiona ka yayi kan zima yona ka then go to the right to say starch right, salad yaita yema potatoes nechi ish
Can you see that? Ish. I'm not going to ish. My one. Ish. Ye French. Ne ningikiri some fridge. Ye French ne beans. My one apati ubo clear je sais. Ya ita nditi. Ya vaya ita nditi kupi. But we all visit tonight. Right? Anga chiti shima punda chima poto ndo wanda njiti unoona mapoto ayo. Ikishe next 2 ish mapoto ayo. Una mapoto ana nchikuza kuti unoita hoarding zvimwe zvinhu zvasingashandisi mamwe mapoto ayo anambobvira akashandiswa. Anambobvira akashandiswa mapoto ayo. Aiwa mamwe ayo at least ndinomashandisa kumabika like kuma catering kuchichi anomaona andimashona. Saka mapoto anachitaura kuti ukapinda mukitchen echi tunoona zvanachitaura kuti hoarding guys ona ichi chinhu ichi shinguri ndakasozviteka chachori tangura ichi choita ngura chiri apa mai mwana chinhu icho chichi asi ndambochishandisa ichi hansati chekugadzira makebabs ichi chogadzira zvimashwama nemakebabs ichi asi ndambochishandisa handika chero icho chinoita kuti achaita mafuta chino ichi choita kuti machips nenyama zvibve mafuta kudikudi asi ndambozvishandisa izvo hanimoona kana handisati kana mboshandisa handina mbashona kana mboshandisa handina hanimaona zvakandichitaura kuti mapoto zvanachitaura guys kune zvimwe ona like icho handambobvina ichi asi ndamboshandisa futi icho chinogrilla nyama ndatakamboshandisa icho hachina kuna chave ne6 kana 5 years icho chakanzi easy cook icho hachina kana neicho chakanzi kenwood chacho chiri muzasi icho zvino hazvina mai mwana kumbobvira kana kumbobvira kana kumboshandiswa hamunoona kuti zvimwe zvinhu kungoitawo pressure kungozvipa pressure mai mwana yekutenga zvimwe zvinhu zvausingashandisi mai mwana hamuona kutenga chinhu zvausingashandisi kungozvipa pressure mai mwana yekutenga zvinhu zvausingashandisi bhore nyama rakuisa nyama yakuchisa nyama imo mukati and then woisa green pepper nelemon. This is takuita tibike iyo rice iyo guys. Papa, can I box in my spice? Mama, this is my red pepper. My big can My Suju red pepper. Israel round. Que gosto não de ter na Round. Yeah.
Right. Lemon ndoshumira muzoko. Kungwaricheka sei? Ha? Kungwaricheka sei? Unoricheka zvarira ausviniri, unocheka maraundi wese pamusoro apa. Ungareka. Isa zvandiri ita zvandiri kukudza. Ita zvandiri kutaurira ini. Ndatori uyu. Chiita rakadaro. Hanishandisa nzvimbo muchiri vapenyu. Live iri kubendi. Na live iri kwasi iri kubendi nasi. Live iri tia sitenge tiri kubendi. Svika ndibike stew handiti. Ndibike supu yacho. Asina kubika shoma shoma. Chingorei ngena kuti zvimira. Isarimwe kata. Sia gaiti chimanya manya. Time yati sia guys, time yati sia. Takaita first to clear kapachena. Hanzi leti rest. Ndiye ari kunza rest. Dini. Okay. Kuva vaita vapinda papi maiti kuti vaita sei? Ndiye ngatimbosiyaiwo vanasikana. Zvonakidza redo ngora pachingotara vanhu every day vasikana. Zvonyatsonakidza swa. Timbosiyaiwo munhu. Ngofema. Pakubika supu guys, takuisa maonyens ende handiti. Imi guys, uyai muvajoine kunoku. Muvandudyewo. Tomato paste here. Hamsina. Mpani. Changamuka tichangamuka. Kuningeza. Ini kurongeza kai, atete ndobika. Asina chirongeza. Kurongeza wacha kutoda tichangamuka. Ili bado. Depois tinha table chichi. Deixa eu ver. Guys.
kana ndakatagenda ndakatarira kuti madhayaris euk ari kuuya kana auya. Oh, thank you Munyaradzi, thank you my brother, thank you. Ndakataimira kuti madhayaris edu ari kuuya kuno kuAfrica paChristmas iyo tovahostawo shuwa satani kungonyadzisa satani kungopindira vedu hapana. Ndakateya senji ndoda kuva surprise. I want to host them. I want to host them. Kuzvona ndakateya guys, ndakanyaso kurongerera kuti ndakanyaso kurongerera kuti chi ndo nandakarongera kuti mauk ari kubva uko vanhu vediaspora nandine 3 vanasisi vangu vari kubva kuamerica vepano padiaries neelot ndifungaiswa kuma15 vekuuk zvakadigwa jecha vose zvakadigwa jecha maimwana. Ndakatitamira kuti ndoda kuvaspoila chete, ndoda kuvaspoila zvodigwa jecha sati anobva apindira. Because next year ndikuenda ku UK guys. Next year ndikuenda ku UK. Next year ndikuenda kuchando guys. Next year ndikuenda kuchando. Ndikanda kudzaya nditi. Next year ndikuenda kuchando. Kwamkoma Gordon ndokwandikuenda nekwacheri. Next year ndiri kuchando ikoko. Saka ndachida kuti tigare ndavadena kuti tsara ndozosvika kwanororo shumba nembama. Zvadigwa jecha. Zvadigwa jecha maimwana. Ndikokasipia. Zvadigwa jecha maimwana. Muchaiona minamuona muchaiona yazara kuti zisimeli vako vakati varikuenda kuchando next year kwagodhoni nekwacheri miraimuone yazara mastriti umu miraimuone. Kana mchini kasipire ichi guys, sakanga mokwisa ichi. Kasipire ichi. Chuna kisa supu ichi. Kana mchichiparira uko. Isa na vegetables ya ichi kako. Musakanga mokwisa ichi guys, kana mchibika supu ichi. Chilesen beach. Icho chichi. Machona chinonzi ichi. Worcester sauce ichi. Chuna kisa supu ichi. Muchitenge matoa. Muchitenge chuna kisa sali ichi. What you say? Ocupar. Vamos a principal.
Right. Chirega guys tichivadezera ubanditi. And I'm laughing with jumpsuit. Thank you. Thank you guys. Thank you. Shimira ichibetesa. Chibeta chivadeza riti. Pavanosvika za 6. Pavanosvika makastoma emafuta munazvandotaura kuti kwanzvandotaura kuti ita live yekuti because iye angachitaura zvekuisa pabathroom trust me. Right. And ndakutopedza ndapedza Jennifer ndatopedza ini kwatongosara chete ningikiri raisi but ndatopedza. Hello Masera mama Mushe murisei Mushe kuri sei pamwe flu handikwenyu kukutonhora kukunzi kukunaya snow. Sorry. Mati ati ndise pabasi. Yes. Alright, mudzei kudai so mudzei kuti kwari kwacho kujobhe kukwana ari ku South Africa kwacho kwarika ngaatsvage post office iri padhuze ndotumira ati avadi address tongotumira pa postnet iri padhuze pa postnet unotora ku postnet ikoko aide address vanongoda phone number chete yake phone number ungozopiwa ungozoti kune pasuro yako iye unda no collector oenda nawo kumba. Saka manje saka pakaipa saka toita sei kuZimbabwe mami kati ainde kupi kwacho imuri mupinda kumba here makatoenda kuZimbabwe ndikutoka mchiri ukweni oraiti saka mukupi kwacho kwarare saka kwara zvinetsi ndongoisa kaini pabhasi imotora kwarare kubhasi kuvanhu vandotrust hambonetsi mafuta vanhu vakanda runda kuZimbabwe ndingoisa pabhasi kune vanhu vangu vawenda nawo iyi hanetsi. Alright. Ndoshita zvariniko. Alright, chinyora kuti munoda api neapi as long as soon as mango samari yacho ndoganda ndotumira. Ndakudzisai kuti munomabvisa sei wani. Live yacho iripo mozodzokera kunotsvaga wakuma live iripo kuti munobvisa sei maskin tags enyuwayo vamunawo. Sure, ndakakudzisai mahara iripo live. Maskin tags iwayo imo maskin patches enyuwayo katuma white patch kaitozvo. Twakaburiswa nei? Munditumire picha ndione zvamukutaura. Alright, ndokudzai chega ndingokunyorerai paWhatsApp. Mungu ani muri kuZimbabwe mungeza vamukuru. Unonzi mukuru mungeza vamukuru.
ndokunyorera izvozvo. Alright, ndokusirai mai manje. Sharp sharp. Hidha unoziva chinondinetsa inini ka ini chinotonzi takuhotsira aihotsirisi because inenge iri inozi isina mweya iyi odorless inenge iri odorless yeuka yauhotsiri nokuti odorless amaona iodorless aihotsirisi saka ina handidi kuona chinhu changodarika cheblack changoti fechire zvinunzi ndakaimaka singaiti nunzi nebete haya kuita kunge ndakamheno anomaona haihotsirisi odorless odorless mina mutaridze aihotsirisi ini ndinotori nemasinus nemaallergies aizvoti dei aihotsirisa dei ndabaiwa nekuhotsira kudhara but ndotomeka sure ndinotenga odorless because handikwanisi kufema mweya uwe aya anonhuhwa dzinonhuhwa dzadzi saka idzi hadzina mweya idzi anomaona hadzina mweya nhunzi kangondidarika ndinotoimaka zvisingatoiti nhunzi especially pandakazofainda kuti tikwaipese painomhara inosiya mafuta handohwakusema chaiko ndohwakusema chaiko chaiko nhunzi kangoti fake kakangodai chete saka guys Linet kupi you ask for mafuta kupi kwacho na Linet kupi uyai WhatsApp kwangu unengosamba ya WhatsApp I always answer unengowainisa ku wrong number unengowainisa ku wrong number Mnyara dzora ichi kaindi singire tauro Shakoma ele vide pfungwa dzeina mbozati ndo kwamashwa kwanzi kuri kubigwa Freeman wedu regai kudaro ndikubikira vaenzi asi Freeman oga vedway vasikana ndingobikira vaenzi vapinda muno muRustenburg chete ndikubikira vaenzi cheka tichifona nayo ndikumbodileya zve ubva kuti vaone raisi yaibva zve guys chirega ndichifona ndachimbodileya zve kuti vaone ukazvaibva zvanyanza kurongeka patebhu tayanza seta tebhu zvakanaka changosara pa iraisi ndaichitoti pandopedza seta stable ndobva ndadropa life taseta tose mchindizoti aiwa gadzirisa yapo togadzirisa handiti zvona tichidazve tachida kuti sete tebhu tese tikapedza seta tebhu toita sei to yebo tochiunza here alright saka ndomumirira mondiudza zvoti mondipa signal yekuti ndichisenda ubva yacho sharp WhatsApp yenamba iyi guys handichombononoki 2 minutes ndinge ndatoansa but ukasa WhatsApp yedzimwe namba dzasingashandisi kufoni zvinonetsa handimaona abuya mundofunga muiboys rake ranga rabuda iri ranga rabuda hanzi let's set the table hanzi ndisire tune support alright I am a customer ndozvinofanira kuti social media make sure you are doing business you are making ipa pandaita pandaita customer mangani guys atouya kuseri mangani saka mona chiro ndakaotukwa chiro ndakaonyogwa chiro ndakaoitwa sei guys kasi mwari inenge apinda mupoketi mangu haibudi kaichinda kwavari ani mazviona haibudi ichinda kwavari mari kana itopinda mupoketi mangu saka moti ndingashekewa nokutukwa here ini kana tinokunyogwa ini ndatoita mari yangu hazviitizvi haana Georgina haana uyu watouya uyu haisisimeli mafuta anyanoita mari uchimupindira yes dia ndeipifona ndozokuakuanazo chizoiti kuti vanhu vadle guys muchiona kuti vanhu vanozonyarawo kushama muromo kuti vadle guys makatarisa achizoita handiti tongozita tebhu moinda iwo saravo vachidla mainda handiti guys azvizoitika imwe customer iwishi zvatoifonera zvedu titotaura necustomer yatouya social media ngaiite yekutsvaga mari hello yes vakoma maswera sei
moda mafuta alright enda sira masira chimbota chimubvuma tamantumira pikicha yenyu KFS ndimboona nemafuta amuri kutsvaga acho takaita sei tionesana Okay, alright. Ndisimire picture timobva mandimo toonesana kuti zvakamira sei ndione ndoda kutanga ndaona alright right tobva tatodaira vamwe futi emafuta ava. Hello caller. Hello. Hello? Yes, ndeipi mnina? Mushe. Watu unoda api kuangonyora chi? Unoda api? Okay, inini ndiri mu-black handiti so kumeso kwangu kune ma-sports like so ku clear. Hello? Uda clear. Chimbondipa picture yako ndione. Yekumeso. Okay. Chimbondipa picture yako yekumeso ndione kuti aufa. Tida kuita zvinoenderana nezvauri kuda kuti tisangoti bwaliti. Titange taita assessment. Kanda. Alright. Zimadu. Aiwa. Avatotumira ifesi wani chiyeketese. Okay. Okay, ndaiona mira ndikokunyorera ikasi mira ndikokunyorera ndaiona. Tinayo nasi live ndiri kumafaro guys. Guys wana zvize kuti vadli makatarisa guys ngative ife ya ini. Right. Supu jani tangosara nerice. Kitchen ya clean yanaka uko. Zvose zvava in order. So much. Hanzi picture yauya pani patipanenge pani basa. Aiwa yakanaka face yawo ingori chete netumavara. Face yawo yakanaka ine tumavara chete. Ku WhatsApp namurozvi kwayande kutebhu zvinonani kuti pasata seta ka table yacho right handei table. Parasati vauya kagaisa chiti kana Uber yo tafonera Uber tusara chiseta table. Zvino Uber isati yasimuka kagaisa. Uber isati yasumuka guys. Saka tikatanga kuti seta table zvinopora isati ndizvo zvakapora. Toda kuti vachiiti Uber ichisumuka noti padhuze pavari it's only 5 minutes kubva pano. Unaona? It's only 5 minutes kubva pano saka Uber ichisumuka ichiuya isichidiwo tichigadzirawo. Tariro ndizvo aingana taura navo izvozviwani. Ava vaita kunyora list yemafuta list and there munhu wani wosai right yatimira picture yake aiwa mira ikavatange tisatu kana Uber yazoinda tozovadi tozoseta because ivo vachingobvawo panapa ndifunga kusara kandichipfeka ndichitevera bumshot yangu yaya neguvha kuti ndichitevera ikoko pesa tikafanisa matebhuri idzo nunzi dzikamara dzinosiya dzaisa mafuta nunzi dzimhare muplate haiwa kana dzinosiya kadzaisa mafuta imomo dzose dzaisa mafuta imomo ngaitimire tichaseta handiziri chose iri pano
kwaikuka sadza tiyabikisi vanozvisadza kuimba vagutisa nesadza aiwa vanodya raisi vanogutisa gaisi vakagutisa panozoipa vanosadza kunyatsoimba zvakanaka vanhu vanogutisa no filter ndizvo zvauri right ipapo hanzi I want nothing but sadza alright mukoma munya tokuitirai sadza rachona chairo chairo ramunoda iroro kana mauya tokuitirai sadza aiwa shamwari bete riri nani pane nhunzi bete riri nani pane nhunzi shamwari aiwa nhunzi aiti sha bete iri nani shamwari aiwa bete iri nani nhunzi inosiya zvimafuta so nhunzi aiti shamwari plus nhunzi inenge yambonomhara kwayamhara uko yoyo mhara nhunzi iri bete riri nani kwaifanira kuisa magirasi upside down then food vanozozvipakurira vachizvisira amount yavanoda that's the plan zveiyoyo naiwaitas samasi that's the plan iyoyo ndo plan yacho iyoyo muzati guys tikaenda kuharare tiida kubatirwa zvakanaka tikazoenda kublack kuharare guys vanosvika vati svisimeli vakambotibatawo bhore gai tivabatawo bho kana tasvikawo kuharare guys takuda maplace amatora maplace amasuke madzimburuze mukati exactly bete muzati ndirangu randakachengeta mumba mangu nhunzi plus bete kuda issue patience kune dzimwe nzvimbo mapete vanhu vanodya vanotomabata vachidya but nhunzi bodo asikana kwai isive kuda outfit totumira picha sisi wini outfit iyo ini mugokwana inishiwa mugokwana here naisisi wini asi mukuti ndikutengere yezera renyu kai yesaizi yenyu kai hapo yokai akaenda kumba kwavo iDecember kai akaenda kuma introduction so andizivi kuti uchauya kana kuti uchagarireko kumurume uku bete guys nyoka magarwe chichi zvodyiwa zviya guys zvodyiwa sandiuya kurasenberg anzi andiselina angu mafuta aperawo naye andiselina saka indodi itumirai mari postage ndikutumirai mafuta imi magara mafuta amutengi munongotumira postage yenyu ndotumira mafuta so muchariga kunaka kumesoro kuti kwai mafuta apera kwanai andiselina naimi andiselina muri kudzoka rini palife we miss you kapa naimi andiselina muri kudzoka rini palife mafesi evana azozara kuwhatsapp kwangu mafesi azozara kuwhatsapp kwangu regai ndisekerere mari mafesi azara kuwhatsapp guys postage yeku UK ana it's 1.2 postage yeku UK it's 1.2 iri pamusoro ndeye America neCanada neAustralia yenyu iri nani inodhurisa pane zvose ndeye pane munhu akabotumira mafuta ari kuJapan kuJapan kunodhura vedu we amwabva atofona uri gaiti tudara zvedu makastoma isu hello ndiri right muri sei caramel aripo caramel dos ndo yenyu ai right iripo once in that picture to paste all right
And Selena, when are you coming back? Hanzimeli skincare. Takamira website ufunge. Chitakumbura kuti muva clear kana imukoma kana ndakliwa na manager igaiti pin naye manager tinokumbira kwa kuti muchi clear anti Selina vachidzoka kuma life chati chikumbira kuti muchi clear anti Selina vachidzoka kuma life please chikumbiro. Tati chikumbirawo kuti andu achidzoka chairman please. Yeah, it takes it down, it takes it down. Thank you so much. And the boy, somebody knows you can go to those bread jet. Hello. I see you. I just say about that. Sure, just say about that. Can I change my tickets 3? Got to get 3. I don't know say price per fly. Aiwa apana ishosho abaiti shosho. Apaskitwa ishosho. Munongo ziva this is business. Apaitu ishosho. Pane watotenga cheni chako chako. This one looks to say per fly. I think it's one. It's a per fly. I'm not sure. Check it per fly. All right. Right. Then nada tenga matiketi 4 kwa Monty Paul. Hands Monty Paul ngirikiri. Kwanza Monty Paul 100 compliment kati video kuni vanondotenga watotenga 10 chao zvino matiketi anga saperera kuma compliment.
bika tapedza guys, bika tatopedza iyi, tatongomirira signal yavati vari kusenda kuti takuuya. Oi, guys, zvada kuti ndichiningirira zvakuda kuti ndichigadzirira ndichiaina guvha utiya kuti ndigare ndakagadzirira nokuti ndichigadzirira nokuti time yakuda kufamba ndinoona vakatouya boys ava vatobva tatongoti shoes saka ndoda ndichigadzirira chiguvha uti chiya ndichibva mushoti. Iyo midziyo iwanini ndinombobva paipo. Hanzi hapana chakanyora. Alright, alright, mirai ndibvunze. Makasitoma mukunedza futi. Asi sho tainingirira guys, taimaketa wedi vanhu vakasauya kusauya wasi taimaketa. Handisati ru kuigadzana David Ribon. Inzwa machamari. Inzwa. Matiketi VIP, handi hapana VIP. VIP ya kuchamari. VIP ma 300. Ora chiri bo pana munhu ada kutenga 4 saka mira ndimudza. Alright, but handi hapana VIP kaingori VIP. Ino bana to create ba board chine space yekukasa kugadzira VIP. Alright, iri bo mira ndimupe. Sharp. $300 francs each. 300 rand saka mukangoti penyu 1000 inokwana 300 rand. Hey guys, Twitter unojamba maspika guys. Handisi sinonzi chi. Inonzi Lazen Bisos inonzi Lazen Bisos. Inonzi Lazen Bisos. Otherwise ndingatozotaura zvisirizvo. Nunzi Grace ningikiri. Nunzi iwe ningikiri Prada Gucci. Ina handifarira handiwirira nekuona nhunzi chinditenderera pandiri changopfuura chite pandiri chete. Naigeti bikawo zvenaiwe. Uda kuti nditukwe nabamnini kuchinzi kwai hauna kubika nekuda kwangu.
esi Cynthia hanzi ustashe hanzi kubankuru kwenda wele ha bankuru nasinga vambosara ndinofara sei shua varipo kama ndiriga ndinospina ndoga uko guys unofara sei varipo it's obvious vanenge varipo amen vanenge varipo here. Zvakaoma. Pane maSouth Africa zada kuendawo kushow anyway. Ndiwa ndiri kucomment ndiri kutaura apa. Pane maSouth Africa zada kuendawo kushow apa. Hey. Nasi. Mashao muri kuere uko. Mashao muri kuere kwacha masingura arida kupinda arida kuinda kunigiri. Kwa spray inopera. Cleopatra ndine makatoni emaspray kana pane nyunja ndinotenga pa grocery list maspray enunzi nokuti nunzi ndakaimaka. Ndine makatoni. Pazuva inopera spray wani ndinogara ndine makatoni muno emaspray. Unotamba iwe maspray ndinototenga ari makatoni because ndini singatodi. Mashao muri kuhereko kune masingula arida kuya skanyisiwe odorless haikuzaridzi because haina mweya haina smell yainobudisa. It's odorless haina smell yainokupai. Lindiwe munhu atogu unoinda unotogwa kuti passport here kana license ndiye unenge ati kwava netsoka dzakachinda unofamba achinda kuoga andiwana munhu atogu unoinda oga hanzi insect catcher ndochiona hangu chichi chakazara mudzimba dzavamwe chine chakaisa pamadhoo nepamagedhi apa chinobata nhunzi so brother inikangoita one chete ikangotongoita one nhunzi iyo inotondidisturb ikatongoita one chete chaiye one chete ine yatondidisturb one iyo inotondidisturb achiti handitodi kunzwa nhunzi inoti nzirr muzasi mangu ukona yandasida kudoni ndoita kuitsvaga kusvika ndaiwana ndichiispraya ndichidzingirira kusvika ndaiwana ndotoitsvaka nhunzi iyoyo. Kwaita mene uko dziri single dziri kuinda kushoko saka uyai kushoko. Matipa ishe wadzoka neinona futi yaiti chake yakuda kusa mumikiri musevheti obva waita on iyo
andidhiwadaro muda yamangwana maleftovers wangu akida chisa usiye imwe yacho kuzi wasvitara nyama uise munikikire mutray inouraya iyo brenda inouraya nudzi but dzinenge chingopinda 1 dzodzo ndikangoiona 1 iyo ndinohwane kuidzingirira kusvika yafa ndinohwane kuidzingirira kusvikira yafa Vadikusirai papo andinoitsvaga Jennifer ndinenge chiti nzinzi riri mudenga uko ndotoitsvaga kusvika ndaiwana ini ndikashanya kumba kwevanhu kazhinji kacho handidli ndikashanya kumba kwevanhu kazhinji kacho hei because nogona kuona nhunzi chitomhara kudai so vachiidzinga kudai nemaoko saka indobva ndatomira mwoyo manje handichatodli andiona kana ndichitominda kunoshanya ndotoziva kuti zvikuru sei kana wakambona zvadzinoita kumusha zvadzinoita nhunzi idzi wakambozviona ende vakumusha vana basa nadzo vanotoidzireka dzichitenderera panyama havana basa nazvo ini ndobva ndatoguta manje chikara kusatodla nyama yekusvikira ndadzoka ndibati ndikatobayiwa ndichinodla nemuriwo mugadheni kusvika ndadzoka kana mukaka kusvika ndadzoka handidli tatenda ndeipi tatenda molini what do you say Nancy Kisfiemi chero vakatora engule yakaita sei chero vakatora yakatoshatisisa chaiyo yacho chaiyo munhu akatodaro yani akasikwa naMwari mufananidzo wakatosikwa naJehovha handi unoziva pakusikwa kunoita munhu hakuna nokumbira kuti Mwari ndisikei makadai mugozondisika makadai handi unozviziva kuti hakuna munhu anotongosikwa unotongoona watongobuda wakatodaro utongoona watongokura wakadaro ndo zvautori saka handifungi kuti zvinhu zvokuti hanzi panosekwa munhu chero vakatora neenguli yakaita sei chero zviri zvanditori izvozvi ndo zvanditori ende handikwanisi kuzvichinja ende munhu wese chero akaita sei hakwanisi kuzvichinja ndo zvanenge achitongori izvozvo saka ameno hake anenge achitoita basa rekuti kwaanenge achida kutora chinodhisa iye akavanda mughosti asingaonekwi yake fese aoni kuti that's being coward ameno vanoentertaina izvozvo nevanenge vanotambira kumazvimagrupu zvakadaro ina handikoenda handinoenda zvekukozi hapana kandodzidza pagrupu rere hapana kana chinobatsira chinobuda pacho kuti ndikati ndabuda ndakabata ichi nokuti kune uchingotwa vanhu kune uchingotogwa mafesi evanhu achingonoseka chero vakaiseka iyo ifesi iyoyo ndakatoibudisa pakuti vanyatsotora zvakanaka handiwana just because ndo zvaitori haina kwainotoinda ende ndo zvainotongori iyoyi haina kwainoenda ndo zvaitori saka ndingati kudii nai Mwari ndingati nai Mwari uyai kuno mundichinje mhino iyi makazoita hazviiti ndo zvanenge vakatogadzira izvozvo Mwari vakatoona kuti zvitoripo vane vakatogadzira izvo zviripo vakatoona kuti zvitori right hanzi masadika matrifles andina ndazongofunga kuti pane ice cream no haiwa Prada Gucci handendo ndakambotaura naye ndomusiya handisi kutaura iwo Prada Gucci nditaura hangu mamwe maghosti anoita basa rekuti ari kunzi anotama sinjoti takabuda engu takashata chero vakatora yakashata yakadii ndo zvanditori izvozvo nai ndingazvidii muvaudzo next time saka moda kuti ndiMwari here vakazvisika here
tigwa mubvunzo wavo maybe ivo vane chidhori chavakambotorawo vakambosikawo vakachifemera mweya chikataura ini ndiri mufananidzo waMwari inini ndakatodai ndakatonaka ndakatodai kuti nditori mufananidzo wechiwo ende Mwari vanotogutsikana vakanditarisa kuya vanhu vakugutsikana kuti yes there is my daughter, there is my beautiful daughter. Vanotya kugutsikana shuni ngazonisikana neghost naye miri rinenge richizonitora haro kuti kwai vazodii. Mainandi avatauri zvinhu avatauri izvozvo hazvitaurwi izvozvo hazvitaurwi izvozvo zvinotagwa kunzi vahura vazoenda kunonyenga Freeman ndozvinenge zvitaurwa izvozvo zvisipo zvinhu zvakanaka zvitaurwi havangatauri zvinhu zvakanaka zviiti nokuti harisi gurupu rinoona chinhu chakanaka mumunhu. Gurupu rinonzi Mafira kureva harisi gurupu rinoona chinhu chakanaka mumunhu, igurupu rinoona zvakangoipa chete. Anditi mazvona saka chero ukadii chero vakandiona chako ndichitomusa munhu akafa akamira apa kuti ndamumutsa ndadzoka naye uyu munhu wenyu vanototuka chete vanenge vachitongoshora chete. Saka ndo zvavari ndo zviri mavari varegei vakadaro nguva yavo ichakwana vasiyei vakadaro vambopembera. Anditi chimwe nechimwe chine nguva guys anoziya chimwe nechimwe chine nguva ende chinobhuruka chinomara. Andi munoziya chinobhuruka zvekuti dhu kuenda mudenga asi chinomara mufunge. Saka musanyanya kunetsekana zvenyu nde mungonokomenda mukana kwai vakachita muti ende vakachita zvisingaiti bhinya chairo riya mukomenda musi ikoko kana mauya panoita zvokufara idu nokuti vagara havana chavangaona. Hapana chavanoona mumunhu chakanaka asi chiripo ndechekudai so oona kune kushata kweengulu kuti munhu anenge achitonitora dzimwe nguva neengulu lacho chitonoti gosiro rinenge chora asi kune munhu kuseri kwaro achinda kunopostaka ukatondesa munhu yeka pamwe anitori neupenyu hunonzwisa tsitsi ana upenyu hunonzwisa tsitsi munhu yeye hunonzwisa tsitsi wokutoti tikatosangana tikamira apa ndototi naye Mwari Jehovha ndobatsirawo sei kana chigona kubatsira ndogona kutomubatsira. Ndo vazhinji vacho vanenge vachitotora masitikedha vachinotiposta vanotori neupenyu hunonzwisa tsitsi zvokuti dhu ndozvanenge achita iye wacho chaiye antika anenge achitozoya neoriginal account yekuseri kwandiri kwachiti ndichagirewo murume simeli antika haana ini nekushata kwangu imomo ndirimo mumba ndakatoti goneyo munhu wandakadotora asi ndirigo ndirimo iko zvinonzi adove 1920 tiriti mumba imomo yes antimaona. Saka anenge atori single achitsvaga murume asi ari kukudza iwe wakati ukashata andakashita sindiri mumba mangu zveni ndirimo poshi havasi pano ndotongopindura makoments akutaurwa havasi pano. Belas coach same things, even myself, even me too. Never not to follow ndombovanzwira chitsasi andiona. Saka nditori mumba mangu zviri kutofaya iwe kutoti tek naso kuti vazoshata asi ndakashata ndasi ndirimo mdeni and I'm not going anywhere anytime soon. I'm here. Ndiri mumba. Nawe tambuchi zvinetsere kuda kuziva vanhu kuti ndiva nani kuti ugodii kana wavaziva. Engovatarisa vachasvika pakutaura imi hamene mutonesera mutinetsekana nekuti kwai kwazotaurwa zvakati kwazodii isisi takatojaira takatongove simbi ini chero vakati kudii the fact ndekuti vanondita hapana chekunisa checho ndopasina zvongoperera mukutaura nemukunyora asi chekuzondita hapana chekunisa checho hapana zvongoperera mukunyora vakati hure vakati muroyi vakati wakauraya vakati zihure razodai asi chekunisa hapana vakashata kudai tigere namaviri mumba imomo. Andizivi nangoona comment mucomment section imomo. Precious mira vanoya makurara here nenzi kwasvibei hanzi vafirite ndichavafiritsa zvangu munyaradzi vasiye vakadaro ndichavafiritsa uchafiritirwa naMwari. Vamwe vazhinji vavo ndakavanamatira zvinhu zviri hazvisi kufamba mushe mukati moupenyu hwavo ndakavanamatira vamwe vazhinji vacho ndikatovatsanyira kuti Mwari vamwe kusangobuda pachena kuti vakomana but zvinhu hazvisi kutofamba ende kwazviri kubva nakwava kuzi imwe minamata tinge chingoita takanyarara
Muti everyday guys ngoti vanhu vakakwana everyday mungangomukira kunotsvakana nemunhu naimi kuti munhu aita nezvei apa ndini ndiri kupedyo kwacho handigari tombovhera handiri kubva handifi ndakapindamo handindambovhera ndakapindamo bhozi ndakavhurigwa kubhashameli kariya ndozvigarira kuno vanota kuteverera kuuya kuno kuzoona kuti akapfekei anyorei ari kutaura kuti live ari kutaura kuti vangonoona anade nguva komana anane time mwewe aiwa maisha minje kunditi hapana asi deveuya vari vanhu zvazviri nani. Alright, tinzwe vanhu vakufona. Let's hear people who are calling. Hello? Master. Toita. Ora isaka ndakuisenda inouya mai manje. Sharp. Isaka ndakuvatumira Uber. Ndakuvatumira Uber yavo. Kana Uber ino requestwa papi garage ya guys. Nemikano ndida kurequesta Uber unoita sei garage ya. Oh ishi. Uber garage ya kunongura sendegi. Newe Shakira. Kara Uber ere ya munisiyanise. Uber. Bolt man, ndani chiyezo toshifunga ini. Saka muna Uber naika. Okay. So Bolt yacho iri papi. Bolt. Where is that Bolt? Chui atisete tebusha mari. Oh, the Bolt ere. Wait, the one. Isi sindofunga muno mamuna Uber ndongona Bolt yoyo. Nene ndishandise Bolt yoyo. Saka kana nchida kuti namusha kana nchida kuti idarikire kunotora vanhu ndozviita sei naye mika itina ndishandira ndishandisi Bolt ndozviita sei. Stay Easy Hotel. Stay Easy. Stay Easy Hotel. It's a form. It's a form. Have you seen? Who do I say name, guys? Je dois say up. Search destination. Ndozviita sei naikondika kwandikazviitira kuti isvike pano yozodarikira kuenderera kanganisa here guys. Ninakanganisa handizvizivi ini mire ndingotsvaka handizvizivi. Vanotanga vasvika nepano vozoinda ikoko ndovatuma ikoko nokuti ndandingazvigoni guys. Iyo polisi wacho ari kunzi anodhiraivha kwadi kundipa phone number yake nditanga ndamufonera nai haanga ndipi phone number yake kuti ndimufonere iyo polisi wacho. Hapasina phone number. Kwako yaronzi Muloki Ephraim kachindipa kanamba address yake namba ina namba iyo kuramba kunanda zvitari guys gave uye pano please be ready 5 minutes makauya pano ndongovatumira ikoko ina handizvigonini ameno conduct driver ndapawana pekuti conduct driver ndapawana ku driver pa phone ndapawana kaindi mufonere
Nini. Hey. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. Hello, Yellow papa ligai. mama. Riteng mana kin na ki requesting uba mo wena ne mara yana problem kuri na kitsi kuri kiete yang ki batla kuri on sai labantu ko mukota for mo for stay is hotel uteli bona kwan Wano ko kai. na kifo mo address e kuri ki kuri metente Adarasa tenke namba ma. ki mo wena mo ibona na address mo wena ki rumeti mo wena kiri mo khanso sesele utle kitsense address yaka because ko balinte ina kitso ki dieta yang kuri kitsense address ya bona mara kitso kuri fela ba ko kai Ndadzoka kumusha yene ndadzoka dani singadi kubudisa address yangu pa life aiwa ndamudatora naye kuti ainde kuko anotora straight daainde kuko atoenda ikuko right shucks right hande kutebu shamwari hande kutebu tishinda kutebu kuya kama mchataura kuya nani botanga bisa Ndadzoka kumusha ndadzoka ndombomizoi maoko ndadzoka kumusha ndadzoka Kelly come and take your laptop, come and remove your laptop here. Why do you leave your laptop here? Kaista kugadzira ningikiri kwaite nzida tepu oh so
Quite play his music, one didn't have a scan already way. Do so that way. Bring some fork and knives. Hey guys. It's some kind of fine. Mama. Mama. Who's my eyes blocks? Why is it Zarafad? And the show your face beautiful. Right. Oh, no, look at you. Who's my eyes blocks, mom? I'm melting schedule, so I'm melting. Who's my eyes blocks, mom? And I will not be grand gigiri. I will not be ground. My folk watching my folk legs. And I must spoon whatever. My baby must have it. Taripa ndi zvoka zvakanaka taripa. Tipe chimwe chitebho mate. My drinks. Zikona shure. Hey,
Nasi gudo arivati gudo ranunga roro Shakira. Waiswa compliment pano kai Shakira unoshanda ready way. Urege kundinyadzisa usingashandi nokuti wapuwa compliment kai unoshanda tisingaiti. Kwa unoshanda. Bom, dá tudo que eu sinto. Ah, mas eu sinto que não é. Ah, beleza. E como não é nada por isso? Olha, você tem que ir. Não será bom. Não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver com isso. A pedaço da uma presa ou É, bom. Não sou da cultura da bodi. Não faz. Não sou galera. Lokuthi mwana inene liva kujima kusini guys nenda katuzvinitira mundu basa rake ndu mwana uva kunga makuseni achidi achisuka achicleana simba ruzero I don't know what's going to take. What is that? My children, to my side, let's play ice cream. Ice cream, actually, is super on the side. We can allow the push. Viene más la gente que les ha dado tocar paso. Que este dentro de los que la paso y que gape se yo sé. Viene más sauce chama. Bring different sauces. Net digital. Bring different sauces net digital. Guys, nda tone time. Kana vakangomira titandare chete tikungotandara. Eh? Huh? And this even Akufona, right? All right. Africa, right? Yeah, you Uber iri pa downstairs burukai. Sharp. no, hot. Ingoisa SMS msisa kasana sia. Just put different sauces they will choose. Uber said to win the tuma said please ice cream. Thank you. Hello? Bye. Keep up the let's buy it. Alright, Sharp. Shakira grade 8. You grade 8. Quick, can you see the table? Inda ngoita zvandaita guys, ina ndiko nitsira table. Inda ngoita zvandaita guys. Zvimwe izvo ziyo guys. Toda zviripo guys mpedza kusama sewe. Ane masasi netuma ndiro. Kamigadzira pachiya yana tsokunyira zvaka. Aiwe. Ide chida kugara uko. Chida kugara apa. Nasa nontiza kuimba nokuguta. Hands, let's see the table. Aiwa shota vana avasive kuita tek necompetition chama ndakakudza kuti ndakanonoka kuzvara ndakakudza kudhara wani. Zvinotokutaridza kuti paido rine zvaitika ndipini digital. Naro. Inini? Hey, ini ice cream mungu saku nini ice cream atinya tsokuirana pati ngoesawo. Ati ito jigama ino.
kana ndikazogaya kuti andichadi kuinda ndikagaya kuti ndoda kuzvitira hangu confession yangu ndiri pano pane chakashata kana ndakapfeka chiregai ndibvise ichi siregai chingogara pe chebasa rei rakanambasa ndodzima kana wangosvika ndobvisa ndaisa mudrom nemisakati maplate to ice cream today ndotuita sei ndinongotirega twakadai tuplate ndotirega twakadai regaisi ndoita seya tumaplate ndoita sei tumaplate nongotirega twakadai ndotirega twakadai tuplate guys tuplate ndodii guys hands remove the apron sisi ndobvisa apron akunde kwaibvisa apron hai ndikaindibvise kudzwa kanaka kwachibvisa apron right kochiyeti kokayeti ako thank you Annabelle chiuya kwanza play music hawa vasikana vedu we kana ndatoplaya music ndotoplaya kame ndotoplaya ndikirikiri music yavo vedu we yakana ndonisa apron yangu ndoda kuzoiwacha kuheti tongo kuheti zvedu ewa dziri hatisqueeze kwanza bvisai two plates isai pamberi pemadina plates mabhawo ese ari pamberi pemadina plates zvaya mabhawo ari pamberi vanozodla pana vapedza woshakira uyane masaladzi unyatsovhara zvakanaka masala gainditosimuka ndizvitiri ndaneta ini guys sigai ndichingosumuka mabhawo getigadzire mabhawo guys noitigadzire mabhawo elapa aitelai magrapes kona kusanganisa shakira vanozodla vakahwa mudumbu vanozwa mudumbu zvanyanya izvi chiudza imwe chivhara vanochasarove nacho ndisichakaondeni magrapes ingoisako magrapes acho ipapo mudumbu vasikana vanotedza kuimba shakira vakuhwa mudumbu zvikuitika panapa
aiwa zvinoizigwa nemagrapes munyaradzi handichapengi munyaradzi handichapengi da munhu kwaini vanenge vaonana the big chou yakacho icho chichihombe icho chafing dish chichikafu ngachichiuya imvura yekuti niri munyaradza ndichapengi ndamunhu mukuru ini ndamunhu kwai zvakudhara zviya iwo ndiregei ndakasiyana nazvo zvokupenga zviya zvibeseni totozvita benzi nekungowanga uchingopenga yes magrapes atori pasende trekodi ngoyana yeubva zvitilaini tsrr chine tokubayirira then izvi zvozoka zvichikudziyasa right isapa kapakakure mina ndimbogadzira guys ndichiri kupisa wena foni inongodonha kana neatisi ichopota chingodonha pane vaenzika vakaonyara zvokwana zvotopedza mabreaks avaenzi naye uchingodla mabreaks achiongedzera kuti udle iwere hakuna akenjai njaone nemumutenda muchidya akana ndevaenzi zvatokwanika isaningikini ice cream acho kana ngomudisa aiwa inofanira kumeta isa spring iningikiri isa mvura yekumwa chigubu tora takambomwa mvura yemusingi pano vaonana nokuti hasi kundifonera saka vaonana guys asama ice blocks taisa foil shamwana tina plastic wrap ndaisa plastic wrap rimwe rari mugaraji muripo ndina ndaishandisa kurepa food maseries ririmo samwe ndiriripo but handizoti papi plastic wrap saka ndashandisa foil paper. To copy the song as your welcome tone, please press hash twice. Charges apply. Ukupaneli wona? Yeah. Ora sharp. Kwa evening gone ariti bumshot nas bumshot
guys isa foil chichakira pamagrapes akufana ne4 guys hanzi chieta chisikuita ndisiye necheti changu guys izvi zvandaita guys imhindiregeini ndisiyei guys guys simple masalads achakawandisa guys kuti ndivhure ese masalads aya masalads nefoil paper ndaisa one imi ndaita one nai zvakoposhia ndaita ini zvandoda zvinhu zvatoita chikuru kudla imi guys imi chikuru kudla guys regai vanhu vadle chikuru kudla zvimwe zvinotora zvinakana basi chikuru kudla guys chikuru kudla vediwe imi DCA